Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Chakaita kuti ndisvike munzvimbo ino imhosva inonzi Zesa Act. Asi kuti nyaya iripo ndeyekuti mhosva iyi imhosva ine chekuita nezvemagetsi. Imhosva inoparwa nevanhu vanobata magetsi kana kunge vari vasenzi vemazesa imomo kana kuti anga ari matsotsi anenge achiba property yezesa. Saka kana uchinge wazobatwa mhosva iyoyo inenge yakunzi Zesa Act. Saka ndio mhosva yandakagarira muno mandiri mutorongo. Ndofunga ndakasungwa 2017 kusvika izvozvi. Saka inyaya yekuti munoziva zvakawanda zvinoitika mukurarama kwevanhu. Kana kuti tisanangure muzuva ranhasi kuti mhosva iyi yakaparika sei, zvakafamba sei, tinogona kutsanangura maererano nemabatiro atakaitwa. Asi kuparika kwayo tisingazivi kuti yakaparika sei nekuti panguva yatakatongwawo isusu mhosva iyi nekuti ndiri munhu akaendawo kukoti ndichitotembawo dare. Asi harina kukwanisawo kundibatsirawo, harina kukwanisa kutembeka sokuti mhosva iyi inanda kuipara zvechokwadi chaizvo chaizvo pamberi paMwari. Asi zvakazongoitawo kuti nditongwe neinonzi benefit of doubt. Ndosaka ndiri pano nhasi. Makambopara imwe mhosva mashuro? Kwete, ndaisava mupari wemhosva zvachose. Saka makabatwa sei? Mabatiro andakaitwa ini ndeyekuti ini ndinobva kuChueshe kuHoward Mission ndokumaraini kwangu. Saka ndine purazi randinaro kunonzi kuGem Farm kana kuti kunhangura uko iri Andamvurwi. Saka zvakaitika musi uyu kuti ini ndizosungwa sezvandakazoitwa izvi. Zvinhu zvekuti kana neni handaunyatsozinzwisisa zvakafamba sei nekuti pakafamba mweya wakaipa. Nyaya yakaitika ndeyekudai so inini ndakanga ndine rwendo rwangu ndine nyaradzo yandaida kuti ndiite kuno kumusha, nyaradze vabereki vangu vataiva tiinawo. Saka ndakabva ndanomukira uko ndakatakurawo zvinhu zvanga zvakati wandei, munongoziva midziyo yekuti tine chikafu kana tichibva kumaminda kwedu kuti tinenge takarongeka touyo takaisawo tumwe tunhuwo tokuti ukasvikawo pamusha unoziva kuti tiri tumasaga tumbudziwo tutatu vanhu vanenge vachitowo muriwo. Saka ndichabva ndamukira musi iwowo ndofunga zvekuma 1 kubva pamba pangu inini. Ndaigara pakoteji imwe yaigara vaenzi vemurungu papurasi ipapa. Saka zvadaro ndamukira ndakatobopa mumadhonza angu paya pangoro. Ndakufamba ndakuenda kumusha. Ndisati ndasvika kumusha ndakasvikawo pamwe pane rimwe purazi. Papurazi iri paiva neshamwari dzangu dzimwe dzandaitamba nadzo ndatombotiraya kumbodzifonerawo. Hapana akabatika zvangu ndaida kuvaudza kuti anoma ndazobudirira kuenda kunyaradzo kuya. Saka usiku ihwohwo nzira yandaishandisa ini ndichabva ndasvika pane imwe nzvimbo so paHpo panga pakavhandalaizwa transformer. Saka transformer iyi yanga yakavhandalaizwa munzira so zvekuti inini zvakanditorera kuti tisanzwisisa nekuti ndakabva ndamira. Ndabva ndavheneka sekunze kunga kune rima. Ndikutoona kuti aiwa pana pakuratidza kuti transformer iyi yatovhandalaizwa manje. Apo ini semunhu anga ari 1 handina kuzwisisa musoro kana kuti nditi ndikaudzaniko kana ndingadii plus ndakanyanya kufokasa nezvebasa rangu randandinaro. Ndobva ndatoti noma izvi handinei nazvo tozozviona izvi. Ndobva ndatotsamuka but panguva yandaiongorora apa ndakamira pari kuitika chiitiko ichochi ndo mapindiro andakatoita mumhosva kayaya. Saka ini ndichatobudirira zvangu kutopfuurira ndatoenda ndichabva ndatoenda zvangu kumaraini ndatosvika paya tatoita basa rese ratanga tafambira renyaradzo rere tatopedza. Pasina 2 days ndakatozorora munongoziva kana tiri pabasa remanyaradzo tinechita mapungwe unenge wakati hope tichiri vebhiya futi kana tiri panze apa unenge wakarohwa nebhabharasi womboti kainimbozorora. Saka pakunozorora paya kwadoka mushemushe ndopa ndiri kuona vamwe vakomana vari kusvika pamusha pangu vari vekupurazi kuya. Zvakanzi mudhara pane nyaya yatiinayo. Ndakati nyaya muinayo yakanaka here vakomana? Zvakanzi yakanaka. Ndakati ko zvakamira sei? Zvakanzi nyaya iripo mudhara ndeyekudai so tinofanira kuti tisvike kupolisi kumvuri ndo kwatinokwanisa kunonyatsonoonesana nyaya iyi. Ndakati bva kana zvakadaro aiwa hazvina chakaipa nekuti isusu kana pandaiva kunzoku inini kupolisi ndaitofarira kuenda nekuti ndaisava mbavha ende handibire vanhu kana kuba zvinhu zvevanhu panze. Saka ndikatonzwa kuti nyaya yepolisi chandotanga kufunga nchekuti aiwa mapurisa havana kuisirwa kuti vatipunze, asi inyaya yekuti vanenge vachida kuti yananisawo kuti zviri kutaurwa nevamwewo ndizvo here. Muri kuona zvaitika zveshuwa tichatoenda paya. Tosvika paya ndiye Jim here indonzi Lloyd Jim. Zvakanzi handiye. Zvakanzi kweiwe zviri kufamba sei? Titaurire ko transformer. Ndakati officer muri kuti chiko imimi? Zvakanzi
ndiwo wakavandaliza transformer pakati ndakati ayewa inini kuya kwandaita panapa nyaya dziri kutaurika idzi dzatonyowani idzi inini ndatorwa ndichinzi pane kuongororwa kuri kuitwa nyaya pari kunzi iwewe ndiwe mumwe munhu unogona kunzwisisa zvakanzi ayewa vana vana kukutaurira chokwadi ava sha ona kanyaya iri kuitika ndatosenderwa chifoto rebhutsu dzako ndatire dzimwe bhutsu dzangu bhutsu dzaizikanwa nemunhu wese because dzaishamisa vanhu because dzinge dzakati dhurei ndakadzigirwa kubva kuchando saka dzaiti ndikadzipfeka vanhu vaibvunza kuti makaitenga mari iyi mudhara bhutsu iyi makaitenga mari iyi bhutsu ipi dzine mazita classic imwe tennis yangasinamira zvakanaka iri Air Max majordan edaya but iri chaiyo dzedu dzemhando yekuti dzema90 100 idzi dzedu dzemarana mapondopondo ma5 dombi aiwa iyo yanga iri zvekuma 80 90 cash iri straight saka munhu wese kana akatofamba apa haya waitoona kuti aiwa uyu ndinhingi ndilotsa vanonditi gym hai bhutsu ndiya gym saka inini semusi ndichazorangarira kuti zvechokwadi ka vanhu ava vanhu pavari kutaura ndakapasvika ndakati ayewa zveshuwa zvamuri kutaura zvekuti bhutsu yangu kamakaiona apa aiwa izvozvo zveichokwadi nekuti ndakavatsanangurira zveshuwa kuti musi iwowu ndakafamba ndakadai ichi chiitiko ichi ndakatochionawo zvechuwa chikatondishamisa asi handakukwanisa kufokasa nazvo nekuti handida kuzviitira hanya panguva iyoyo kuti nditi igai ndidzokere kana nditsvage kuti ndiani wandingazivise zvinhu izvi havagone kuona kuti zvingafambirwe sei handida kuzvifunga plus chaiva chinhambwe kune vanhu nekwandanga ndiri ka kuti ndinge ndichadzokerawo futi zvakureva ndakutotenesa ngoro yangu iya ndodzokera futi uku ndotanga kunodedza vanhu ndoti huyai muona apa otherwise futi zvaizongoitika semaitikiro azvakaita ipapa because vanhu ivavo ndichiuya navo vaigona kungotanga futi kungoti aiwa ndiyeyu muri kuona nyaya yakaitika ateta ndo kusvikana taenda kurimandi paya tatonyorwa madhoketsi edu zvekuporisi tararawo one day mangwana acho yanga iri sande mande acho taenda kukoti tasvika kukoti mukomana yambiro yemotsa zviri kunzi musi wakati wakavandaliza transformer pakati unozinzwisisa here unoti kuti nenya ndakati aiwa kwete zvakanzi remand in custody remand in custody vari kuti chiko kana vachiti remand in custody zviri kureva kuti zuva randiri kufanira kuzodzoka kumukoti richazosvika inini ndiri mutorongo muri kuona manje zviri kuitika ndokubva ndatoti uraiti habho tadzokera kujeri dheti rangu rekudzoka kukoti rakwana tasvika paya mukoti were ndapinda kapaya yakwana nguva yangu nevandanga ndinavo ndine vakomana vandanga ndinavo ipapapa mumwe wacho ari kuharresenderawo ndakatenga ari panapa mazuva apera vakomana nyaya yakamira yakadai ko tota sei paya nyaya yafamba pachazoyo mawitness vari kuzviti ivo ndo vari kunyatsonzwisisa maparikiro akaita mhosva mawitness aya asvika mudare handiroona sekutoti iwo ipapo hameno matare edu kuti vanosvamisa sei inini mawitness aya ndakanga ndakanyatsodzikama zvakanaka vakataura nyaya yavo ivo vachiti inini ndini ndakapara mhosva ndikavabvunza mibvunzo yakasiyana-siyana neuwandu hwayo zvekuti ivo vaisvika pakunzi nedare namutongi aiwa onai mimi nyaya dzamakutaura idzi hadzisiri idzo dzatiri kushanda nadzo muzuva ranhasi nyaya yatiri kuda isusu ndeye matransformer izvi zvamakutaura izvi hazvinei nenyaya yatikagarira panapa zvichiratidza kuti ivo pachezvavo vaikundika kuti vandigone kundirwisa vanyatsokwanisa kumirira nyaya yavo sokuti ivo vanhu vekuti vari kunyatsonzwisisa kuti nyaya but vari kuedza kuda kutsvaga munhu wokupomera kana kuti inini ndiri kutorwa sesuspect panguva iyi vanhu vekungoti mupfungwa dzavo pavakaona chiitiko ichi vakabva vangoti anomaya nekuda kwekuti bhutsu iri apa hendeyaniki saka handiye muri kuona manje zvadaro tichabva tanoti tapedza nawo mawitness aya ndazononzi musi wejudgment ndaenda paya ndobva ndanzi shamwari namutongi iwewe takatarisa zvekare kuti kuparwa kwemhosva iyi tiri kuona usina kupara mhosva iyi totarisa futi zvekare kurutivi rwekuti iwewe wakapara mhosva iyi zveshuwa tinogona kuona futi wakapara mhosva iyi saka uyezve nekutaura kwauri kuita iwewe marambiro auri kuita mhosva iyi uri kunyatsogona kunyatsoramba ende mawitness aya haasi kunyatsotaura pachena kuti iwewe ndiwo wakapara mhosva iyi asi iwe nemazviburitsiro nematauriro auri kuita uchizviburitsa mumhosva zvechokwadi tinogona kuti iwewe hauna kupara mhosva iyi hande zvechuwawo kama matauriro andaita mukoti akanga ari matauriro ekuti zvakanetsa kana vanhu kuti ndizowanika ndichitonzi ndatongwa jeri nekuti mibvunzo yandaibvunza vanhu ava
yakanga isina kunyanya kuoma ende yaingoda chokwadi ende vanhu vairatidza kuti hapandika kuvengana katanga takaita zvitine vanhu vazondisisa pakuti ndike ndiri muno dzaiva nyaya dzemaprevious yeminda nene munongoziva kana tigere kumamisha. Saka zvadaro mutongi akazongosvika pakuti benefit of doubt taongorora marutivi ese asi nekutaura kwauri kuita uri kuratidza kuti hakasike kutanga kusvika munzvimbo ino. Saka benefit of doubt 12 years in imprisonment 2 years suspended. Muri kuona ndokusaka ndiri pano atete. Mwanzi 12 years. Saka mabvitsirwa 2. Ndabvisirwa pondo panguva iyoyo ipapo. Ndava ndasara ne10 years. Saka izvo zvimasevha mangani pamabvisirwa pondo. Apa ndasevha gogo nekuti nyaya inoitika ndekuti panga pane nemhosva mbiri ndakanga ndine kanguwo kananga ndakazembenge ndakaparawo ndikakanzvenga mazuva acho iwayo. Saka kakabva kanoti kasati kamboita mazuva kakabva kabudikira kamhosva kaya futi kanga ke theft. Kanga kari ke theft. Saka zvadaro kakabva kanoti ndichitongwa kakabva kauya futi ndobva kanditongawo futi 3 years futi pamusoro zvichireva kuti mwedzi yandakazosarirwa nayo ipapo yese yaitosvika zvekuma 9 years. Asi izvezvizvi ndapika zvangu ndasarirwa nenenge 7 weeks here. Ndopedza jeri rangu ipapa October musi wa24 ndo pandiri kuenda kumba ndakazokatirwawo neaministi ndaifanira kunge nichibuda jeri iri 2027 ndo paikwana ipo 9 years 8 months. Saka wosaka kamwe aka kakazonyuka kando kakazowedzera makore aya. Kamwe aka kakazovhiringidza zvinhu nekuti kakazouya munguva dzatanga tisina kutarisira. Ndakubvunza yesi kuti mamusina mbopara kaunga mhosva iri mwacho. Pane tumwe tumhosva tokuti tunogona kuita sokunge twaparika asi nyaya hombe inenge iripo ndeyekuti maona mukoma vangu vabva mukutsanangura vaya vachitaura kuti nyaya dzimwe dzacho dzinoitika paukama maererano nekuti tigere so pakurarama so. Mumwe munhu anotora chinhu sedambe kana kutora advantage imwe kuti inogona kukutsamwisa ukagona kutadza kuzinzwisa zvakanaka. Sekutoti inini yakatozonzi theft nekuda kwekuti inini ndakaona kuti takweretesana zvinhu zvipfuyo nguva yacho nepatanga takanyorerana zvinenge zvaakunetsa zvinenge zvaakuda kuratidza futi kuti ndo maperero futi azvinogona kuita iwaya ndosvika kuti uri kuona iyoyo nyaya iri kuitika ndeyekuti tiri kuona kuti tiri kutadza kutsvaga nekuda kwekuti hapana chako chinhu chandinacho ndakutakura 9 horsepower engine yedhiziri yemvura kana uchinge wazouya nemari iwewe woita sei ndo pandichakupa mudziyo wako. Saka inini panguva iyoyo ndatorivara ndikuti ndatopedza ndo uyo ndatogara nemudziyo ipamba pangu ari kuenda uku ndo paari kusvika kupolisi ari kunoti ndabirwa engine. Utsvakwa ndokuoneka penyu ipapo. Ko zvinhu zvaizikanwa waibirwa nani zvakanzi anobva ataura zita kuti wange musingazivani kuti ndabirwa naningi kuti wange uriwo mutorwa zvake. Mapurisa osvika paya aroona kwei hama yangu kwengwani pachenyu hazveshuwa zvaitika zvakanzayo kutorera munhu chinhu pamutemo hazvipo. Unofanira kuti iwo kana pachike padaro unouya kupolisi mogadziriswa zvakanaka wakabatirwa chinhu munhu unotonzi waita se waba. Zvizhinjiwo takutozvizivawo kata munomu nekuti tinenge tinana sekuru vane mafaira akawanda vanotombotipo tichimboverenga tichionesana takagara so tichikurukura mhosva izvinezvi dzese kana kuti unongedzera munhu kuti iwe ndinoziva kuti ndinogona kukanganisa itori mhosva inototongesa jeri. Kana mukakazotsamwa imimiwo tete muri panze apa musasvikewo pakuzonongedzera munhu kuti ndinokurova iwewe munogona kutosungwa zveshuwa makatotongwa kana 6 months. Kanzwakaniongonzi ndokukanganisa. Munhu makatona achitodaro ari kutotyora mutemo zvakaipa hafana kudaro. Anofanira kutoti kana imimi aona kuti hamusi kuwirirana mbotsvagwa vakuru moyananiswa mune zvakanaka pasina kunongedzerana kana kuchichidzirana. Nekuti vamwe vanotoona zvekutoti ukanongedzera munhu unotonzi waita hasha dzakapfurikidza zvekutoti dai kuri kunzi wawana chinokuwadza pamwe waito mutema akakwara. Saka nekuda kwekuti hauna chinokuwadza wakungomuti iwewe haundizive iwewe. Saka zvakaipa izvo zvietete dzitori mhosva dzinenge dzichiparwa nevanhu asi tinenge tisingazive chete. Chamadzidza kubva pakuudzwawo pakuratidzwawo mhosva dzakaparwa nevamwe kuti zvakashatira izvi neizvi neizvi zvamadzidza iko zvino ndezvipi takatarisana nekuti imimiwo panguva iyo makanga musingazive kuti izvi zvakashatira izvi. Pari panyaya yekudzidza apa tadzidza zvakawanda nekuti munoona ivava madzishe vatinawo amuri kuona vatakagara nawa magariro atinotoita pano paturongo ndiwaya hazvisi zvanhasi chete.
ndo magariro edu nekuti tinosvika nguva yekugara pasi sekuru apa gogo apa inini apa tombokurukura upenyu kuti hunobva nekupi uchienda nekupi. Zvinogona kuita kuti kana tikazosarawo tichitungamirira mhuri dzedu panze kana madzinza edu nehama neshamwari vanokwanisa kunyatsonzwisisa kuti uyu mutongi akachenjera ende unenge usina rutivi, nekuti tinokurukura munomu tinodzidziswa zvinhu zvakasiyana siyana. Tine makosi inini izvo zvifanike ipapa ndine kosi yandiri kuita yeufundisi zvekutoti digiri rangu kana diploma rinogona kunge ritori munzira manje manje ipapapa ndinenge ndatone mapepa akarongeka ekuti kana ndakutovhura sangano rinenge riri remachokwadi. Saka tinoita zvinhu zvakawanda muno uyezve ndiri munhu wekuti izvozvo zvatakagarira izvi ndini ndakazvisona izvi ndini ndakazvigadzira zvese izvozvi zvatakagarira panapa izvi ndini ndakazvigadzira izvozvi makusheni aya zvese nezvamuri kuona ipapa kuti madhizaini aya tisu tinoita iyo ifiriji yekuisira chikafu chekuti kana tiri zvedu kumagadheni chese kwekwe tinongogadzika tunhu twedu toisa imomo. Ndo zvimwe zvimabasa zvatiri tichidzidziswa muno zvemabasa emaoko uyezve kusona ndotoritela ndotosona kuofisi yamuri kuonapo namba 1 pane makiyi apo yavharwa mai manje ndo matechitowanira imomo iyo mutokwanisa kutosona zvekutoti simatira takapfeka iri kana riro rakapfekwa nanagogo nanasekuru kana rakapfekwa namukoma tokwanisa kutoridiska kutorirova kutorigadzira zvakanaka rotoita kunge rakabva kuchando. Aiwa tadzidza zvishuwa ende nyaya yahombe pakugara nevamwe zvakanaka nepakuzvidzora usati wasvika paukanganisa unofana kuti unge uri munhu anofana kutanga ashandisa njere dzake kuti chiitiko chakuda kuitika apa chinondisvitsa pakati, otherwise kazhinji isusu tatosiyana nevamwe vanhu vasati vambopinda mujeri nekuti isusu manje tatooneka kakunzwisisa kuti no mukurarama zvoda kuti vanhu tinzwanane. Mumwe munhu asati ambopinda mujeri anogona kutopara mhosva nekusaziva. Isusu mai takutoziva kuti ndikaona uyu achiita zvinhu zvisina kunaka ndotoziva kuti imhosva, akatobatwa mhosva iyoyo achazopika mazuva akati. Saka ndinokwanisa kutokurumidza kutomukansela kuti ndimuonese chiedza kumberi kuitira kuti asasangane nenjodzi. Family week hama dzauya? Hama dzisati dzauya totodzitarisirawo kuti nhasi sezvo riri zuva rekutanga pamwewo mangwana kusvikawo kunana weekend vanogona kutitsikawo. Asi vanga vachimbokutsika yenyu pakati pesa? Kumashure kwesuku vanga vachimboouya but tanga chimbotiraya foni dzavo apa dzinenge dzachida kuramba takambokandawo katsamba kuna gogo kamene kuti zvakafamba sei vakakurukurawo nawo here asi ndiko kutaura kwavakaita kuti kutarisirwewo kuti kafamily week aka vambouyawo vationewo sezvo tumazuva tunenge twawandawandawo tombovaonawo nemhuriwo vana madzimai nemachembere tichimbokurukurawo nawo nguva yarebawo tiri muno mukati vachimbotiudzawo zviri kuitikawo kunze. Mukoma Jim manga mane mhuri yakakura sei? Ndine vana vangu vaviri vakomana nemudzimai. Vanga vakura sei vana? Pandakasungwa mukuru wacho anga ane 4 years 3 months mudiki wacho anga ane gore 3 months. Asi adzimai vaitomboya zvavo? Vanotombouya kana pano vanombouya. Vamwe vanobva vatika ngouya kwandakaitawo mudzimai achibva atoendawo? Izvozvozvo ndakatombenge ndichizvifunga hangu pakutanga kwandakaitawo kupinda muusungwa, asi pandakazotanga kuvaonawo vachibudikirawo ndichidedzwawo matorongo andaivawo kumusoro kunana Harare ndakabva ndanzwisisa kuti tinenge tichiri pamwe chete tiri kutakaneka kufambidzana nehurukuro dzavaizotaurawo plus nguva yandakasungwa ndakangodoti tichigarei 2 years vachingonoti vauyawo kamwe chete pakabva panoita malockdown aya ana covid Ebola chichi asi zvese izvozvo pazvakapera tinofambidzana tinotombokurukura kana mumafoni tichididi. Tinotenda mukoma Jimu nekutipawo mapindiro amakazoita pano pabindu raPrison. Tinotenda nekutiudzawo kuti izvo zvese izvozvo maita basi. Tichapera chakanzira yeupenyu hwako kuti Jesu ndiyo dombo rekukwira kudenga. Chemacheri tichapera chakanzira yeupenyu hwako kuti Jesu ndiyo dombo rekukwira kudenga. 55 Isaiah verengai Bhaibheri rashu nodaidzwa nashe usatora ruponeso. 55 Isaiah verengai Bhaibheri rashu nodaidzwa nashe usatora ruponeso.
mukati eitini zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazo zvichachena sechando Isaya 1 mukati eitini zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazo zvichachena sechando upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ichagara naye tamara nekusingaperi ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ichagara naye tamara nekusingaperi zvepasirino izvi zvichapera tsvakanzira yeupenyu hwako tichenzira dongo ekuenda kudenga hamba murayiro waMwari ndiwo uno kuchengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamuna here sive madzinza vasina upenyu munashe chindoereswa ngachive chinhu chinokosha hama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chindoereswa ngachive chinhu chinokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chindoeretswa ngachive chinhu chinokosha kana mukafamba nemurayiro tavachiedza nenyika usazokanganwa kuitira vamwe rume munashe indiyo vimbiso yakagadzirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha kana ukafamba nemurayiro tavachiedza nenyika usazorivara kuitira vamwe rume munashe indiyo vimbiso yakagadzirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoeretswa ngachive chinhu chinokosha mama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoeretswa ngachive chinhu chinokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoeretswa ngachive chinhu chinokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoeretswa ngachive chinhu chinokosha
Yehova akashaikwa mumwe muntu wakafanana naye akashaikwa iye pakunamata akashaikwa munhu akafanana naye akashaikwa iye pakunamata akashaikwa munhu akafanana naye akashaikwa iye pakunamata wakapinda kateni aisaipira mambo mukombe oyo wakapinda kateni aisaipira mambo mukombe oyo wakachema Jesu wakachembera Mwari wakachema iye pakunamata wakachema Jesu wakachembera Mwari wakachema iye pakunamata kuna baba ngatisembere pakunamata kuna baba ngatisembere pakunamata akashaikwa munhu akafanana naye akashaikwa iye pakunamata akashaikwa munhu akafanana naye akashaikwa iye pakunamata imindimbi baba verudo ndimi baba verudo tishingize imindimbi baba verudo tishingize ngagobara seiko Mwari wangu ndiri muno musungwa vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa nemi ndingagobara seiko Mwari wangu ndiri muno musungwa vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa nemi zorema baba verudo tishingize baba verudo tishingize ziriko chembeza takasiya dzinoda kuchengetwa nesu kana dziri dzega baba hadzigone dziriko chembeza takasi dzinoda kuchengetwa nesu kana dziri dzega baba hadzigone zorema baba verudo tishingize zorwadza baba verudo tishingize ndapfukama ndanamata ndapfukama ndanamata kana ndiri ndega baba handikone ndapfukama ndanamata ndapfukama ndanamata kana ndiri ndega baba handikone zorema baba verudo tishingize zorwadza baba verudo tishingize zorema baba verudo tishingize Tarisa imoyo,
Ishe tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Bandino tangara Baba, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. bandino pamba Baba, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Sangaka sungwa Baba, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. bandino pamba Baba, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. bandino tangara Baba, Tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Zazwa nevingi, sinderegarega rive chinyoreso, vanhu vose vave vanyori, denga rose rivere kunyorera rudo rwa Jehova, makungwa nenzizi zvinopa, denga rinozara nemavara, tisati tazvipedza. Oh ingani une nyasha, rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko hakuna mumwe wandinganamate. Rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko ake wandingapfugamira. Rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko ake. Dai peni yangu iri mbezo yemuveso, nairo bepa racho riri danda rinovesa, mashoko angu aiveswa padanda irori, aizovei, aizobudei. Dai peni yangu iri mbezo yemuveso, nairo bepa racho riri danda rinovesa, mashoko angu aiveswa padanda irori, aizovei, aizobudei. Unanyasha rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko ake wandinganamate. Rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko hakuna munhu wandingapfugamira. Rudo rwake haruzereke, ini ndiri basa remaoko ake. torai moyo wangu musuke neisu, pawakakomba mamu patwasanutse.
Tanganyika mubaropa vadze uvakomborere Ishe torai moyo wangu musunge neisupe pawakakomba mamu patwasanutse senjachire Baba torai pfungwa dzangu muzisunge neisupe padzaka Tanganyika mubaropa vadze uvakomborere Ishe aruzere vakasvika pakunyatswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyatswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyatswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha dzenyu samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha dzenyu samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha munotigadzirira tafura ipe vavengi vedu amusiye tiri joka munoramba mwine suko munotigadzirira tafura pamberi pevavengi vedu amusiye tiri joka munoramba mwine suko munotigadzirira tafura pamberi pevavengi vedu amusiye tiri joka munoramba mwine suko tinoda Baba tinoda kuvimba na Jesu tinoda Baba tinoda kuvimba na Jesu nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika aivaise aivaiva Baba Ebeneza aivaivaise akasimudza svimbo ikachinja nyoka kanijora vanhu vakuvingi tati akasimudza svimbo mhani akasimudza svimbo ikachinja nyoka kanijora vanhu vakuvingi tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende tora vanhu vako tati tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.